Iwe. All right. Time hiko. Alikutoka muda mtu. Akanazuka ujambi kukara pasa. Iwe. Zeke popa hiyo. Vijana. Ndirera. Hey, Otto. Vijana. Damira. Bamberi. Pedari. Ramambo. Mutasa. Zvese. Zvese ndishataura. Chokwadi. Ndikanyepa. Ndinobatwa. Nembuswa. Ini ndine mbosa ndakatora mundu wakuchisapu. Zvakaitika daso, zvakaitika sapu wakabva waenda varuma wai. Wasvika pakwai mundu wakumanyi une gomba roti. Mhiri kwese kuti mhiri. Kune nemabhanana kulindira mabhanana apane gomba rinodzika gomba rakadesa. Kusvika kwakaita pacho iyo mfundi iye sapu kuya. Sapu vakabva kwa DC. Kwa DC wakati munhu akabira gomba racho akabira gomba na mhiri. Mazana akusina pa akusina kumchaiki kusakadaro. Saka indakoya nasi so izo nasi. Ukwacho mbiri kwako kakundati mbiri kwako. Akusisi kwako. Zino daudo tsaka desa munhu ipapa. Ikatutsaka munhu sapapo sika munhu sepana kwazi ndizo kutaka tisi. Imari. Uri kutema kwakaita kwa imari. Ndibadati asada ndafunga. Ndibadati kwa muri ngo bana manje. Ndibadati kwa kwenda watu wala kazi ndio amazotobali kutokwa kutoka pacheta. Barapedza kwa kazi ndio kwa kazi yambe ndo aino na sabu. Weneza na sabu kwa ndio kwa. Wali kutara ndio ndo lazima. Ndizo kuti beza. Kana pala pesa ndo ndo meni. Ndungu kalisha kwa sita. Zadar manje bada manje kazi mbati ndisi. Doto bari machine kurene do bari mukazo ko bari bata ko to ime baba bari abari mai baba kaze bari ko gure fara to kere reset ko ra kere ko de ida ni do wara gazu ni ne ka se to ka ape zara so bi bara kuma da direct mai wo zungo ya ko da direct mai sab ke ba chu ya sab sasa sab ko ka sab waka ba ya chini murume munyoa ndo kai manyi wai ni mwana wake Voyo ane demo, ane force de zese, zochera zese. Bosika gombara nguri ari moti gombara ngakada so mabanana miri kuyo. Voya basika bota ko chema gomba. Rai ne akudika magomba ya chema magomba pinso magomba. Achera magomba ko baisa waya. Batini waya so so titi waya. Yasu ka waya so dibu. Kwa pesa pade simu sisi guru rimunda mamu wachi. Lerima futi wate kuzindracho bise futi. Waso. Ini ndani muda mambo yake bodi ndio mimi ndikwenda next mudikaenda kungo nditemo kungo waido next so waido next ndikana pale so video ndi madati mapuisa ndaenda pa dombo hapa mapuisa ndasika ndio puisa kwa sababu puisa sadipite nyaye chini ya muda hapa imumbe endea kuna nini endea kuna mambo kuna ishi isusu esikana kana wakema kana wane hodu tema ndipo ndimo sungisi ngatore Banda wea. Ndawe ndashika bani bana sabu kwa sabu mazoshanga siku kwa sabu. Bazo ya sabu kwa. Hapo sabu kwa yango ya sabu kwa manje. Barashiko inde masabu ya ndawe. Kwa sababu wao ndio ngati ndakato kwa mapisa ndio watara mapisa ndio kazi azo pisa atenda ndio mapisa ndio mzumuda. Basi
muda ida kama ngawa ke ba chose mundo daga ko tero dara be mundo ko kurudi ngawa daga pro da mundo ko sa daga tum bawe se mundo ga dole daga wale ba da kana ba shi daga ba mutare ba kusa ko ga da mundo ko shi e ba da su ba da su ko shi da su ko da shi da to shi dio ye ga dole kwa dole chana ku ya to ku ya to na mai kira ka da waya ya shi mai sika da waya shi ne mi ka tema shi mo wakati mo mo shi ro yo shi kwa dole ba su chuya maji ishe ndio ka ya shi mu wasu ko ne wasu ba ne shi wa ne shi kwa shi se bodo waya shi so na mtini pata waya shi ne bige shi ka tema shi ne mundu wacho kwa gumi na bacho ko ndo kanisa se pa mundu wa kuma ngori bana munyonga ndo kai maji munyonga ndo kai maji ndio ka bure kwa mundu wangu chapo dukuma ile dogo tibe yako gara kusukia joy pango chapo da maka di shema basi ule ndi she saka iyo mundu wako ni makore magani wani ngati uyo miri kusako wado uya kuti miri kusako kwa hiyo wado 40 ule miri kuku what ne 12 years iyo washo utalo 12 years iyo mundu washo ngati ore bila ipo bila kaso tusira futi mungu bichara futi bamso washo bichara tusira kwa hiyo ore saka kwa tusira bichara baba tatura papa ndo tatoto kwa hiyo ore a gumina 12 years pako baba chama pa ngodo gumine pa kwa hiyo ore iye mundu uye manju gabani ndo bangu ya kaya munyonwe wasa mundu wangu mundu ene mundu wangu ayi chiko mundu wacho umbe dichilo ba awumbe dichilo ungo baba no imaso bado ndo imabacho bado mundu kwa kuya mundu wangu ya apana zumba baba mundu ya apa ka sabu ore saka tututiro nikata ingorana nikata usiki be rabo shika kaza ore ba toji nikata ore ba sikazija kaza ore tomba dundu racho ichini $20 dundu racho nikata ore zaka naka zunenda bandizo ada ro ba ore nikata ko temba kwanda kaita pesongo ko kwenda si kaza iyo ushazo tendo gauna zo tendo gadoki basi marecho ngobi wani mareka ngoso pia msoka ti marecho apada ndo pia msoka ti marecho iye ba uyo ba pesa goresi si ipo bana ndo wara ngo bali afuti goresi chipiria pada zenda bana muone iye mudi twacho iye mudi mwe ngati mari yangu iye kwaza mari andira mari chidu chuka mari chazo bada zo yafuti iye goresi ngadi ire kilometer ra shida to machi ngobodi shida goresi ndo wara serious ndo wara ngatika tende umbamuko kama ndibatsika rugo hata watugira bashe kune murumwe asuka kune murumwe kwasi ungare hamba fetro aba fetro kwasi imwe kana rugo ya dishawo ya manje yazoya kubasa ndikubasa abando ngadawo ndibada kubambara chi yesiyo nekusenda kwakaita nekuti mama ita kwese kwa kutenda kweka chikuda mutenda zvisizo ngatore lapira boye kuti mtakare tapeza kana bye pakisima sibaba imazoni kana pakisima pakati yomani Christmas tata gore ere chifori ya mandu da chifori ya basi abada dire chifori ere mai bada mendera mudume bada mudo ya pompa kwa wasi udah sekali mutashama dawa ya pompa yangu basi abgazidie bada chini oka batura chini $10 yakasipone cha aisha oneki yakatu cha oneki dikacha mandambi bare katu basi ndio mara chini ya basi gacha ndambire katu basi right dine mastoro bado mastoro katu to rambare ngagada saka chano chita mara chiyo iko na gore nasi chanje ndio chita ni bada kwa mwana wako ndio shakuta mara chiyo na ndio gore paka na kwa okay bada zo kwa shiba kwa dogo kwa shiba to akate nasi ana kwa bada na usiku ne to shiba da usiku ya kudumba nikashamenda huya Maria urumbe kabisa chini $4 basi kwa $4 ndio basi Maria ndekati isina na kwa 20 zini basi ndio ndakupe ngati bada atambi Maria kada hapo ni ba $4 bado dose $20 ngato bada kwa atambi urumbe basi chito basi hizo chito banya mani hizo ndio kucha hizo bada ndo sumuga bada ndo kucha banya kasio banya tatiza toto banya unozodira munyo kisa basi kwa sio kwa zidio zidezo kwa kwa zvakadaro kukazi zvakatoro dai kutoenda makurisa mukotemwa ndikurume kuti muno wacho watoshinga sati botemwa kuda kutemesha ndikati mukati akuenda makurisa kudani kukazi shwa ndikotemwa bana ndikatoora akakutorea munda indera akatwa sabu ora gareba sabu gareba sabu sumgai so changa ndiro wa mujize ndiko
Mirai yangu mirai. Alizamna nonyepa muno. Damira pamberi pamabomutasa nchataura ngezvechokwadi ndikataura nhambo ndichabatwa nemhosva nyepa ndichabatwa nemhosva Mwari andibatsire wangu pamusoro changamiro wangu inini noitwa Bernard Maneso inini ndakanga ndiri sabhuku gore racho iwo munhu ataura uri kumhiri uyu ari kumhiri saka takangopa munhu kumusoro tikati dzika odi arima mukomana uya uyu aizotaura ndakatema kuseri ina handina kuzoziva handina kuzotomboendai aenda kumhangara vaitaurira ndandisisipo ini ndibva ndabva pausabhuku ndakandogara hangu kumba kwangu ndatoshambisinga ngesamanisi asi handina cho ndakazomboita kana uzombotaura naye kuripisana kwavo nei zvese nezvairi kutaura zvekuripisana ina handizvizivi zvosabhuku ndakaregera ndiri kumba kwangu ndikuenda korozvirimira ndotopedza nguva yangu kunokuchangamira ndozva kurwadziwa so nokuti handida kupedza nguva yako zvisandisinafanira kudaro kuti anga ndidaro kuti ndakabva Sabhuku. Ko ishe ndakabazi ishe akauya. Ndizvo. Isho. Igara ipasi. Ishe titaure zvakamomira sei. Pamusoro chakamira yemamunda. Ndadese. Ndingati nyaya yakaitika uyo inendere rechina muthetwa. Kamira chemboza. Nyaya yakaitika chokwadi akaenda akanombomhangara iyeyu Chinembiri. Saka zvakamhangara mapurisa akanzi aiwa isisatipindi munzvimbo idzodzo saka akabva anzi nyaya idzi dzinoenda kune madzishe nemadzisabhuku saka akabva auya straight obva asvika vanhu vakuru vangu vachitoripo saka changamira wakabva wanditaura kuti ano nyaya iyi endai nemi ipapapa nemupurisa munoone zvakaita nzvimbo yacho saka zvakati iye ane mutunhu totibanise rino izvi obva paita bani rimwe pamberi obva aita zimutunhu rake iye Chinembiri tobva takakusaidhire pamhiri pacho ndopane stendi yaataura nezvayo mutunhu umwe manjeyo bani rake aise mabani ake wakatosima mabhanana pakumusoro achizika uko kusaidhire ore ukoko achibva asima kuti mabhanana achibva adzika saka akabva azoti pakagadzwa munhu iye akagara iko kuraini racho kurugarira musoro because vanhu vavakiriza tivanongira musoro vachida uimagasi iye akabva anorima ndima inenge kubva pachidziro apa kuya kunosvika panapa ndima inenge anga yakarimwa bhinzi ndo patakasvika tichiona zvazvakaita obva anga akati temei miti mitsatsa kuti endeise kuwaya uku saka tobva tagarisana pasi totaurana takaunganidzana nevakanga vakamupoteredzawo wepadhuze ipapo totanga kutaura nyaya yedu iya tochibvunza manje avo Chinembira kuti oraiti honai manje mimi madii madarika mugani zvamadarika bani iri mimi mavhura rimwe wabvaenda kuti pane bani rimwe wabvaenda kuko wobva ati kwabva anosima bhanana vhani pakona kuti kubani remhiri atojamba sango reseri wobva abata kuti kuenda kumungura wobva asima kabhanana vhani apo vamwe kabhanana kuti apo vazokera hake asi kandi makairi makakakangoita senge iyoyi area iyoyi painga paiswa bhinzeri saka tobva tagara pasi tobva tawirirana shuwa zvinhu zvaoneka nguva tawirirana tikati oraiti isisu zvatadati tiite kana vanezvoti tigarisane zvakanaka imimi waChinembiri tazvinzwa muramba muchichema because anga achema achita ini ndakatotemawo saka kutema kwangu ndingatemera maharare vataona manje nekusakasika kubatana pamashoko mane zvamanhu vachiti ndinozogona kutadza kutaura zviya paya ndikati saka iwo mungwa nditoita sei tichiwirirana paya kuti hatisitori tega tikati saka kutema kwakashiitwa iwo kubva pani apa achibva kune rake kukwira kudai kunosvika apa takuchitokuti munhu ari kugara ipo papo kuti urege rongo uri muzasi momwe munhu mwapinda umo takuitira kuda kudzima noisi wochibhadharwawo lebha yako yeipapapa zvikanzi haorait tabva tawirirana kuwirirana kwatakaita isusu takabva taenda kunowirirana ne$20 kutema kwaangaita miti yanga yatemwa ipapa saka zvatawirirana ne$20 uyu mugari we anga asina $20
anga akangogarawo papa. Saka tava tagara tikati yotsvaga mari tiri tigone kukawashine mbiri warengedze ungawashibira kuti kupi ini asi mvumo yekuti iye bhanana raanga atosima kukona ikoko kumberi uko tatatotaura futi nearugara ipapo wacho kuti aiwa zvaanga asima bhanana iro harizhivi senge makovho anofanirwa kunga mvumo ingoripe kuti anoenda unocheka bhanana rake rikanga rangoibva panofanirwa kuritora bhanana iro papi kusvikira kana razvokuda kudonha rega rongodonha rega asi anofanirwa kunga achitora bhanana. Saka pa$20 apa pakabva paenda kunoita mazuva akati wandei. Saka zvakaita mazuva akawandai pakabva panoonekwa iwo akabva aenda kumusha kwemunhu uya isisi tatisipa ipapa vanobvunza mari iya uyu mugari uya ndobva apurisa $5 isisu hatipo manje ipo paya obva atambira $5 yake obva aenda kumba kwake. Asvika kumba kwake bvaagara futi mazuva vateera 40 chikwereti chiya. Saka indobva ndazoganda kutofonerwa manje neuyu mugari manje zvikanzi no munhu uya auya panapa hatina kurara nemutukwa panapa. Saka zvatisina kurara takuti toita sei asi inini ndakambomupa imwe mari ndobva ndakatomubvunzawo kuti aiwa mari imi makazomba sei mungadai makauya nemari yacho yese kunoku. No, it's okay. But nyaya imbona baby. Imi muitora nga nyaya 1. But iye anotora nga nyaya 3 chete. Uzi kutanga arikoti land yacho yemakatotora muchipa munhu ndeyake. 2 mari yemama mupromisa yacho kuti muda kumupa pakutema kwakangaita haina kubuda 3 years mari haina kubuda apa land yangu ndakatorerwa ndopane nyaya dzake. Asi ipapa kunanda kubatsira hamwe zvishoma shoma kuti 3 years kana kune munhu mukuru mambo ndinofunga mukatarisa pakashayika vakuru avo hapana 3 years ba noti ndo vaitondituma ndingati igore rakapera iri pakaitika nyaya yawa ndo patakaenda tikanoiasesa. Saka $20 ndakabva ndati kune mugari uyu aiwa iwa haumubhadhari ikoko nokuti anoramba achizoya achibvunza uyai kuno. But inini kamanje nyaya yenyu menyu kwandiri manje haichaiti vhalue kana isina munhu wacho wamuri mamuti we$20 uripi $20 uyu zvandaita inini ndatomudaidza kuti auye atove hana unga akasungiswa naye uyu akangosungisa kungoti ndisabhuku nani naRichmond ini ndakanoasesa. Asi $20 ndini ndakatomudaidza inini kuti hazviiti kuti tiende toteerere dare iwosipo arimo muno ndishato ndau. Saka $20 iyi yakachizouya. Aiwa haisusu $20 kana yazouya hazina basa uyu asati anayo Wanayo wakatotora. dai chimbomira chipedzera mati pamusoro chakati pane mundombobvunza mubvunzo uyo wemurudii wakazouya uyu asati auya munda wangu wamburi wani Angaine nzvimbo yake iri isango rese yanga uyu ane nzvimbo yake zvokuti mukasvika mukati ane nzvimbo yake zviri nzvimbo chairo rake uyu iri isango rese kuchibva pamuganhu wake wakaiti saka iyi which means isabhuku dhiri kai maonere angu inini alright garai pasi anzi bambo sunga lendi makapiwa Where hapa nje. Where nusika. makapiwa nani sabhuku ani upi kuiwo zvatika nyaya toiziva katochema kuti nyaya tokuzivi zvakati anonga kutochema kuti nyaya hatizivi ndezvako patikaendiwakomba but iwa kutika nyaya itwa nezvaine mukomana kuti handitizivi zvii zvakazoitika pakati izwa zveshamwari izwa shamwari kubhadharwa nekutemwa kwemiti nekupiwa kwemunhu chinhu chakaitika same time. Saka haasi masabhuku mairi bakaita zvinhu izvi ndisabhuku 1 because makasvika imi pawakapiwa ukasvika pakagoborwa iwo ukanzi leba yemari yemunhu akagobora ndo pakanzi $20 ukanzi chipa munhu $20
So it means munhu akaita chinhu chiri sabhuku 1. pamusoro wechambamani Yes. regai nditaure muchidimbu ini ndakapuwa ndaigara kwandaigara Tauresa chimbomira uko kweso kwaneni apo pa chimbofamba neni kwandudeni wati iwe wakapiwa nasabhuku maneso sabhuku maneso kuti nyaya dzese dzinotondishupa handizizivi ulapo saka wakapiwa ndiye ndakapuwa nasapo asi chendikuda kuedza kutaura ndofunga kana maybe ndikubatsira wakapiwa here kana kuti wakatengesera ndakapuwa wakapiwa uchibva kwamutani ndiri muzukuru weikoko izwa ndati uri muzukuru weikoko anogara kwamutani ndachishava ndiri mamutani saka wakatsvagwa kwamuri kwamutare kuya kopiwa kwekugara kuhondevhara nguva dzino nguva yekuona inosiyana siyana pane paunozoona ega kuti trera yandanayo yakuda kudiniso akakutsvagira semuzukuru akakutsvagira ndiani uyo pachidzinzo ndiye akakutsvagira sabhuku maneswa hazi ndimi makandima ndiwe chakamira ndatini ndakapa munhu munda ndapa munhu munda uyu zvimwe zvakazoitika ine handizozviziva takapa munhu munda riri sango risina neumwe hangasi ega takapa line yakapota kwenda kuti 1 2 3 4 5 right imi pamakapa uyu pakapasi munda apa ranga riri sango papatemwa here pakapasina kutemwa kutemwa kwakuti kwakatemwa kwakuti zasi because inzvimbo yakareba isusu nyaya yedu isina ndepakanga pakatemwa pakapiwa munhu pakatemwa ndo pakazozi paruda compensation kuzasi ina handina kuzokuziva asi inezvo apo takapa munhu ndakapa munhu kumusoro ndibva ndati unodzika kuzasi kuti kwakatemwa ina handina kuzviziva uyu akanga ari kumhiri zvokuti taisambofunga kuti kune munhu uri kurima kuzasi kwacho changamine dai kuri kuti zviita kumbotuma munhu unoenda koona ndipo munobva mapedza nyaya yacho inobva yapera kundoona hake kutarisa chete zvakadidini saka zvinondirwadza nekuti kungoona chete kuti muone distance yacho kumhiri toti kuno kumhiri kuno kuti mutanha unodzika umwe unobva uko kumhiri uidzika kudai mazoona uyu wake uri kumhiri kunodzika uko zvogumira pamvura uyu wake unodzika pamvura havana kugurisana kudai kana kuti pakadai zvinhu zvakasiyana kuri kuti inyaya inoti ipere tingatopedzerawo mwanhu inini chandinodaka indoinyada chokwadi nekuti tisapedze chii nguva because kana ndakatarisa mafix acho there was no reason yecompensation kana munhu zvaanga akaita zvazvisiri pamutemo purpose yekumukompensata yanga iri yei yakaita zvisiri pamutemo nyaya yakaita ndeyekuti wakakompensata kwazi watema nzvimbo isiri yako saka kutema uko waita kuzozwa vari kutaura iwe ndarisi kutema kwakaitwa uko wakaita kutema uko iwewo shato waida kuzotema saka mari waida kuzotema yatemwa ngeuyu ngatipetani iwe chibhadhara mari yacho iriyo yatemwa inini kufunga kwangu zvokuti pane zvimwe zvinoziva nezvaizvozvo kufunga kwangu ini kwakuri kwekuti bambo awa waifanira kubatwa nemhosva yekutema miti zvisiri pachii pamutemo aifanira kutoenda kudare kotongwa kuti wakatema miti zvisiri pai pamutemo not kutoti mutomuti uya kuno tikupe mari yepawatema because by doing that maakutotaura imi kuti zvaakaita zvazviri right
saka imimi mama uda kumupa manyara dzamwana. Hey, chimbomira takupanguwa. Akambona yenda. Yes. Inini sabu anditi pamaka tamurira shatu maamuri sabu sekumamaka pamba muchimutaridza kuti unoguma apa nepapa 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 handizve ndizvo sasabu ukapa munhu pekugara unomutaridza kuti apa nepapa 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 handizve ndizvo saka sei imimi muri kuti imimi hamuchazozivi kuzasi kuti kwakatemwa here kana imi makamupa kusvika Ipapa hawakwanisi kumupa pindura. Ipapo handiponi Chimbomira isabu. Ndikuti hamukwanisi kupa pindura wai. Hamukwanisi kupa pindura nekuti uyu ati sabhuku akamupa akafa. Hanopiwa akapiwa nasabu. Saka uyu hakwanisi kupindura nyaya amona yacho pairi kuti uyu ari kuti ndakapiwa nasabu but not sabhukupi saka wakaenda kupa munhu panzvimbo yechiyemu ndobva wada kumukombanzita miti yake yanyarara ne$20 imwe yacho $10 yakasviba. Ahora it's okay tapazwa. Unoti zvimatwenizerani chitatu handizi inge muripo by tumuti 11 pamundairo by 11 makuseni chitatu tiyase kuona nemaziso. Alright, hande tosangana chitatu. Ngasangana chitatu na 11 pamunda ipo baba. Alright. Baba imele ya mundu sabu.